kana mukaenda kuchechi anizvo indonzi Sekuru Tasvu ndonzi Sekuru Tasvu zvangu pano ndizvo nai Sekuru Tasvu vanotoimbirwawo rwiyo kana nzvimbo dzembira kuti vapinda kamuchipfuwa chanizvo mukaenda kuchechi munobva manzwa asi baba asi baba asi baba mune rudo asi baba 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 asi baba mune rudo chidzaunzweka kuimba kuti ngoni dzidzika ndizvo zvinofanira tofanira kuimba kuti ngoni dziri dzidzike Sekuru auye komandanga ndokusina ipo amene zvinoreva kuti ndakangodarika so mapudzano kusina hari yepo mari dzakapwanyika nini Thank you for tuning into Zim News Beat TV.
kana mukaenda kuchechi andizvo indonzi Sekuru Tasvu ndonzi Sekuru Tasvu pazvinhu zvangu pano ndizvo nai Sekuru Tasvu vanotoimbirwawo rwiyo kana nzvimbo dzembira kuti vapinda kamuchipfoma chandizvo mukaenda kuchechi munobva manzwa asi baba asi baba asi baba mune rudo asi baba asi baba baba asi baba mune rudo chizaunzweka kuimba kuti ngoni dzidzike ndizvo zvinofanira tofanira kuimba kuti ngoni dziri sei dzidzike Sekuru auye komandanga ndokusinaipo aminotimaazvinoreva kuti ndakangonzwa ndakangodarikawo mapudzanoda kusina hari yepo mari dzanzee dzakapwanyika nini aichiona madhonza makuru zavanhu vakuru kana munhu wese maoko mudenga munhu wese tapa kumochirika chirisumbu chiriko hakuna kuipa andizvo ipa
waitaura kama munoona zvinoita muofisi munenge mune vamwe handizvo vamwe ndo vanofamba habude vese chi asi ndo maforomani vanotevera kuona malaisensi edu isu ana Sekuru Tasvu isu ndakati ana Sekuru Tasvu isu madzitateguru kuti tine malaisensi here takateerera here zvatiri kuita zviri pamutemo here zviri papa handizvo vanenge vabva vatumwa navakuru neutekateka wako vachiuya kwamuri ndosaka ndavaisa pamberi penyu kuti muvaone handizvo kuti muvazive andika vachiona nevanhu veishuwa vari kuuya kwamaita hapana manikidzwa hapana abatirwa demo kana abatirwa chii mese maya nerudo rwenyu handizvo saka tingapedzera nenguva wamwiwa asi pamaumwa ndandiripo handidika tatohumwawo tatounzva ameni pamwe maunzwawo muri murodi handizvoka saka izvo tichati musara zvakanaka kuno kuseri kunoku inyaya ita kutongoisira. Robert, une mashoko here? Ndangida kuzobvunza veku-licensing inspector ndizondovabvunzira panapa ikawa ndovabvunzira kuseri because kune sekutaura kwavaitayo kuti ndo vanofamba vachiteera vachiona kuti madzitateguru vari kuita mabasa chaiwo kune vamwe vari kunyepera vari kubuda pasocial media vachibira vanhu mari vachiti tinotumira nyuchi kuti dzinotinha mbavha vachiita sei ivo vachiona ivo sesangano rinochengetedza n'anga vari kuita sei kubata vanhu ava nekuti vanhu ava vasi kuita vakawanda vari bva vanyatsoita pachena asi ikoko vachiti isusu tisu anani tinokondrora n'anga vari kuita sei kuchengetedza mari dzevanhu vari kubirwa pachena ipapo. Handiti zvekare kune vana vanotumwa saka iwoyo mubvunzo uyu handifunge kuti unogona kudayirwa nesu unenge wawe vakuru saka musi wa14 March matambudziko amini nawo akaita saiwayo ndofunga akanaka kuti ipapo kubva maaita sei mubva maabvunza mhinduro dzenyu modziwana papi ipapo sezvo sevana tine zvatinotumwa handiti sanhasi hatinombotumwa kuyakuzowandireza ungambe vaya kuzotaura nasekuru yedu chazoita choti imimi ndima toti pane vane mubvunzo here ndosaka ndazomboti pazotaura Sekuru Tasvu ndakati handizivi ndanga ndati ndovabvunzira panapa here kana ndovabvunzira kuseri zvisinei sekupindura kwamaita shoko marinzwa shoko harivhikwe mukada kuti kune vakuru kune mirai nditaure mirai tisu vanhu vacho vanobhadhara mari kuvanhu vanonyepa saka inzwa zvichemo zvedu ndiri kuti imimi sekutumwa kwamaita takukutumai kuti zvichida tinogona kuzoshaya mukana wekuvabvunza asi mirai tete mirai hatisautizane nharo tinogona kuzoshaya mukana wekuvabvunza musi iwoyo ndokunge tashaya tikawana tichabvunza kana tashaya tibvunzireiwo kuti nhai vana vari kuchema kuti n'anga vari kuzviti n'anga vachitobuda vachiratidzira asi vachibira vanhu ende zvichibuda pachena kuti vanhu havari kubira vanhu toita sei isusu sevanhu vanochengetedza mabasa en'anga nekuti havasi kusvibisa mazita evanhu ava asi vatose mazita enyu imimi chinenge chiine evidence handizivi zvamataura kuti varapi venyu vari kuita sei vari kuba handisi kuziva kuti mazviona here kuti vari kuba kana kuti sei mazviziva kuti vari kuba idzwaika nyaya yataura navo akandoda sedoipinza panenge pasiri pano zvapaneni ndotaura ndoti Sekuru Tasvu handirombesa handizvo mwana kuda ndinorombesa right kuti yambisi havana license rekunzi munhu hati anorombesa anopuwa license mukanzwa vaya vari kutaura kuti hanzi vanorombesa vari kurombesa vaya malicense ava vari kutotorwa malicense vanhu vaya wapanza Robert havasi kupindura inini aiwa ini ndingori mumiriri wevanhu pakunda naRobert dati inini Sekuru ina handirombesa indobadarowe nekupanana zvitinginini zvidingitingi zvavo zvematurarura zvitsinzi zvaanoshandisa ndozvaanoita sei ndo panga panodaidzwa ndichinzwa handizvo ukanenzwa kuti aiwa ndati akutumira nyuchaiwa inini hakuna vanodzwanei munhu ndedzakisi ndekagainde kupi ndona mwanofona Sekuru titumirei nyuchi dzenu inini nyuchindozvayo musandaro poizwei asi mapanzwisa inini ndire pangu pakwana mushonga badauroi andobvuma aiwa ndabonera handina nharo aiwa ndizvozvo
Saka ndofunga pamunouya musi wa14 ngatore varapi vese zvakanaka kuti vane mibvunzo yavo vanenge vachibvunzawo papi ipapo vakuru vachiita sei nekuti pane mimwe mibvunzo isingagoni kudayirwa nevana. Aiwa zvakakosha tingapedzana nguva handibuya rakapedza mupini manichandoti akaradza mbuya nenzara yanguva nyaya yekuti tichipedzanirika gekesha mukombe asi nani kurara pechi ngota handizvoka areva nhava asiri aita se auraya handizvo mapanzwaka puri munyahanza anechi asi mapanzwaka shikishiki ita se inyanzeke aiwa tsimonavaniveana ahora thank you Robert Atenda.
makati vese makati madzimambo vanasekuru nevarapwa vese vari apa. Iniwo ndakasvika padambudziko iroro rokurapiwa pano kusvika sekuru asvika pachinhano chokuti ndine vanhu vandakabata vakabatwa nasekuru kunzi vange vauye pano vairema kuti tivasimudze, asi sekuru vakaita kuti tikwanise kunotaura navo vauye pano. Asi vanhu ava zvinonetsa nekuti kana munhu achinge abatwa kazhinji zvakafanana nemombe inenge yakuda kufa ikazokukika bhutsi unobva wangofawo newe. Saka ndo maitikiro azvinge zvakuita. Saka vakatora matanho ekuti ndakavakidhinepa ndikavamanikidza kunwa mushonga pano pasekuru ndichitaurira mamonya ndini ndaitoti inwa ndikatora reza ndikavagera musoro ndikatemera nyora vakanoripota paMebhoreni Police ndikatorwa ndikaendeswa kumatare marimwe zuva. Asi ndasvika kumatare kuMebhoreni ndakavataurira vakati aiwa prosidai muende kumatare kuRoton. Ndasvika kumatare vakaongorora nyaya vakavabvunza ivo vachitaura vari kuti inini vemumba medu vamasiblings edu chete ndivo vakavabata kumupurazi kwavo vakauya navo tichivazvuzurudza tichivabvisa tichiti handei chete takubatai muroyi. Asi isusu takasimuka nana sekuru vanova sekuru hanzvadzi yavo hombe. Tikasvika pano inini kupinda kwavo muno handinambozviziva, ndakanga ndatova munomo zvangu ndakutotamba ngoma. Saka vakatomhangara vasvika vakabvunzwa kunzi makaitwa sei, vakataura kuti ndizvozvo vana sekuru vakanga vasipo, hama dzangu dzai dzisipo, ndakamanyikidzwa nevana ivava. Asi vanotonga nyaya vanopepeta kuona kuti chokwadi nenhema ndechipi. Toda kuitira kune vamwe vanoti kana vabatwa, nokuti zviri nani kuti kana uchinge wabatwa hazvinakidzi kuti ugare nezvinhu zviri kutambudza mhuri. Hazvinakidzi nekuti uone kana munin'ina kana mwana womunin'ina kana mwana womukoma ari kutiraya kuti asimudze mhuri, iwe woita chindini kuti ndoda kuti ashaye chinobatika, kautsinye kanenge kenyoka inoruma chaisingachi. Ngatiti kana tabatwa ngatitaurei chokwadi, ngatirege kuramba tichinzvenzvetera tichinyepa kuti sekuru Tasvu vaita sei ndinonzi ndini, hanzi ndakajambiswa tsvimbo saka zvinoreva kuti tsvimbo ndakajamba saka handisi muroyi. Kukanzi aiwa kwakakuti muroyi ndiani, kukanzi ndiri sekuru Tasvu, kukanzi kouyu mamuisire muno mumatare, kukanzi nokuti ndiye akamanikidza kuti ndinwe mushonga, kati aini panoniswa mushonga handinise munhu mushonga. Saka nyaya yacho yakaendeswa kuvemhuri vakanga varipo, vemhuri vakanopa umbo hwavo hwavari kunopa hwezvakaitika, zvichasiyana neuyu munyepi ari kuramba akatsikitsira pachitema chake. Isi tiri kuti chifaiwo zvakanaka, chikurai zvakanaka, mosiyama kuna hongu. Tinozviziva kuti kurarama kwakare maishandisa makwenzi, asi makwenzi acho akutambudza isu pwere. Siyai, bvumai, kwete kuita kunge tinorwa. Izvezvi ndofunga ndinotori nenyaya iri kumadzishe yandakarwiswa padare ramambo. Ndapa futi uchapupu ndobva ndavadyira padare ramambo, ndikarohwa nemwana wavo nekugotsu ndikadonha pamberi pamambo. Mambo arikuda kuti itonga futi kwachiota, akatovamirira kuti tabva kumahuseko ivo dzavo dzapera, kwasara dzavo. Ndine mamedical report akaenda andakatorwa nemahuseko hospital ndikakwadzwa mbabvu, ndakarohwa nevanhu 13 ndikatsikwa zvokuti zvinezvi ndinombonzwa mwoyo kuti ihama handidi kudzisukisa, but mambo ari kuti aiwa vakazvidza dare rangu. Ndivana sekuru, ndivana amai futi, ndinonzwa ndichinyara. Ndokumbirisa kuti kana vana mai vane vana vavari kutambudza, chiregai kuramba muchitambudza vana kusvika bvumai zvinhu zvenyu zviite sei zvipere, kwete kuramba tongoshungurudzana tichiendesana mumatare tichinyepa.
siyai zvakaipa zvinhu. Saka inini ndiri testimony yekwasekuru Tasvu. Ndofunga pa zvinhu zvese zvandaita, zvese zvandaibata, kana mari ndikabata kana 1000 ndichiisa mumba umu handaiziva kuti kuita chi. Iye zvinezvi ndikabata kana $100 mari iyo inonetsa kuti ipere. Handina kurombeswa, handina mudzwa, ndakabatiswa nasekuru, ndakagezwa kudzorerwa chipezvo. Mukasvika pamunda pangu ndakarima, handidi kunyepa, ndichatomboya panoibva mupambaira bhinzi chibage, ndoda kutombodoneta kuna sekuru. Handimuri kuzvinzwisisa. Ndoda kudoneta kuna sekuru nokuti wakandiitira nyasha. Sekuru Tasvu havarombesi, kwete. Pana haparwiwe, hapamanikidzwe munhu, hazviite kuti nditore masimba epasekuru Tasvu kumaisa masimba mumandiri. Saka ndinoti vese vanenge vabatwa, batwai mobva madzorera zvinhu zvekukakavadzana. Sekuru vanokuudza kuti ukazenga wakukakavara, ndo panonosvika hondo yacho. Tinorara tichiita manyoka zveshuwa, svimbo dzichititambudza. Alright, ndapedzanga.
For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV.